Panguva ino nyika yeZimbabwe, seems like all eyes are on VP Constantino Chiwenga. Panguva ino parikuno kwakozi is making up my headlines. Right now, today, it is the 25th of July. The day Ronon Kokunzi, though the day Papaka Ronkiwa Kunzi VP Constantino Chiwenga, our guest of honor, our Gananda. Panguva ino Kurukono Kunzi VP Constantino Chiwenga, Paruk attend ese my government occasions. Generally, Vaningeva Sinakuisa Scuff. Aiwa yamunoziva iya inosiswa nemutungamiri wenyika oro anakaisa mascafu ake anenge ane makalasi ake ari against 2030 plan. Sanabuda mashuka mudanyogwa panguva ino toba subscribe like on the bell icon. Panguva ino Zim ainoposta VP Constantino Chiwenga yoti VP Chiwenga Snubbed ED Scuff amva posta mapictures amuri kuona iro rakategwa rikanzi manize kurakisova mutsvango wamoyo muhadi sim all eyes on Soko. How do you caption it? Anoyanyora panguva ino achiti seems like vana Christopher Mshangwa nana Muhadi vakanga vakatarisa VP Constantino Chiwenga. Haina parikona VP Constantino Chiwenga used to put on scarf iya inozikamwa yemutungamiri wenyika inenge ine makalasi enyika yeZimbabwe. Mamwe mascarfs arikuonekwa on these days anenge akanyorwa kunzi 2030 ndiya President mnangagwa or EDP. Right now kuri kuonekwa VP Constantino Chiwenga anenge akaisa mascarfs avo siyamuri kuona isina makalasi angava enyika kana asina kunyongwa zvine chekuenderana ne2030 plan. Zvinoratidza kuti VP Constantino Chiwenga kuri kuonekwa the ruling party ZANU-PF ndiwo ari kuonekwa ari against the so called 2030 plan yekuti mutungamiri wenyika aramba achitonga beyond 2028. Panguva ino ari kuonekwa even Christopher Mshangwa pa the last press yakaita achinotaura achiti aiwa pane zviri mubishi zviri kutoitwa panguva ino zviri kuda kuonekwa kunzi constitution ingatoamendewa here kuti ive best fit pamutungamiri wenyika kuti extend his term. Mbudzi mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Abena comment section medu mbudzi mafunguro enyu musakanganwa subscribe like mwachite ne turn on the bell icon.